Right. Vana takati endai munoteswa nditi. Marizasi awo ndinawo kasandi asipataura. Ndangu zvandaida ndaita sei? Ndikuzisiya. Ngatikondiye nyaya. Chemwa mukadzi ndiye tiudze paumire. Marizasi ndinawo akabuda. Tiudze paumire. Tiudze paumire mukadzi. Mukadzi nanchada. Auchada reason yacho ndei. 3-4 points. Reason yekutanga. Ndekuti taurisa shamwari. Reason yekutanga ndekuti handikwanisi kugara nemunhu ane chirwere chandisina. Number 2. Reason yechi2 ndekuti anhu akambondiudza kuti da kuisira mushonga. 3. Reason yechi3 ndekuti haagari pamba. 4. Ndodzandinazo kuti haana mareasons but atizvara inozvino uyu ndiri kufungudzwa kuti achangodo hake mukadzi. Yes. Tingangowesta time tichitaura zvatira kutaura. Achangodo hake chi mukadzi. Ari pereringi. Ari kupi ningirini. Mukadzi mwana wako ndiri kufungudza zvakanaka akuwa. Uye achada mwana. Uya baba. Ngagara yake papa. Wazvinzwawo? Alright, budisa shere. Handiti. Ndizvozvo. Aya vanodzorerwa. Ayo, pane chinhu chisina kuluzwa. Nematombo. Moyo. Pane chinhu chisina kuluzwa. Chamusuri kuona. Chokudzoka mwana chero wandisiya ndiri mupenyu. Nokudzokera kuchikoro. Nokudzokera kuchikoro. Uyu mwana uyu. Kana uchida kuinvesta mwana wako, investa izvozvo asati akanganiswa navafana vomurodhuma. Izvozvo ngadzokera kuchikoro mwana uyu. It's not too late. Chikoro chipadhuze newe ndechipi? Madzamaini. CCW uku ndiani achichini? Kunyara unonyara unda kuchikoro. Sebasari anozotoka yamwiwa ndamai vako vari kumba. Isati mbozviziva kana tiri mukirasi tinongoziva chete. Ndoti CCW yadzorera mwana wechikoro. Mpe gupuro shamai. Sunungura mwana. Tikuda mari yegupuro. Munomu tinoramba nemadhora, madhora achaita mazuva. Tida ma20 ma10. Imari iwe. Ayo zigara nakuipa. Kasi ngatisvike pa$20. Andimboramba rakanaka. Kwa ndo nyika yedu. Pamusoro wechangamira. Ndinokuda kutaura pamusoro. Shereni akubudisa. Upenyu hwangu hwakakanganisa. Ndinedera kuti anondichengeta kudarika baba vangu. Iyo chimbomira kaiwa. Ayoga. Uyu ngaasiende murume. Emsona. Sumukai. Sumuka utarisa. Sumuka utarisa. Naini, chamukafunga uyu changarambirwe chiwo. Hana kunaka. Iyo nzwisisa mani iyo. Chiko iyo. Chamari, ida toni kuramba munhu toni. Mbeshereri. Mari wakadaroka. Fugama. Mari wakapeta. Mari. Pamudhara baruka Jora. Ai mbe handisi kuramba kuti mari muramba. Seka amuzoka chi20 zve. Jora iro. Fugama muzo romambe. Fugama dhora kuti nazona kanaka. Ai right. Chimutudza zvako murambira.
madzimai anja kudai uchamuda chi nechikonzero chokuti handikwanisi kugara nemunhu ane chirwere chandisina. ende unopa baba wako, ende unopa uyo mudhafu ndiangu anotambira mari yakakura iye. Uyo mudhafu ndava garapo asa wamuziye fuga mai papo right. Ngatingoipedza nyaya iyi. Ini ndikuda kuti makasa atipedze. Mukuona mfano tikamusiya kuti ozoendesa chikafu anochiendesa aendesa ndiudzoti mwana ucho achengeta sei. Ndogona kupota ndisiya mari kana ungonasiya mari pemwedzi. Mari $40 every month. ishoma apfeka mapamba. Dare ndo zvandoridira. Ukada kufamba zviri modern titamo kuti tikada kuita zvechivanhu tinoita sei. Mapamba ndo ako mazano. Zvesipe green yaashoma. kwakutokumbirawo kuti kusvikana mu50 kwakutokumbira akaikumbira 50 but ndikongoda akaita mu8 makanaka. Misire mu8 amboraramo mwana anga ina chikoro kunongwa kutambwe baba kuringa tatogeza kuenda kubasa titaramiso vana vanenge vasiwa ndizvozvo. Naona pane murume ngura asisa musoro kana kumanaka. Mina yekuramba vana ava. Nditongovumai. Isusu tapedza dare renyu. Sumukai.